ndakazobvunza nini Gordon ndikati makaita madamba refu mangani. Madamba refu atakaridza getu ndo atakatanga kuridza. Tikaridza damba refu rinonzi Mutangi Ndiwe, tikaridza damba refu rinonzi Sekuru Kuuya, tikaridza damba refu rinonzi Ndakarera Ndega. Tichibva tambomira takadaro. Chikonze chekuti waingonyatsoona kuti kungoridza pati hapana chikunyatso kubuda. Umwe anotosaridza kuti hazvina nangu nditombodzokera ndinoshanda kupurazi pane zvatiri kuita hapana chikunyatso kuita. Right. Aishaura ndiani paRisti Brothers? Mese maishaura here kana kuti maipanana mukana kuti uyomboshaura uyomboita mabig vocals? Kushaura ini ndandagara ndiri mushauri kuRisti Brothers kubva pana Getu pamadamba refu ese. Taizosvika hedu pane dzimwe nzvimbo dzekuti munhu anogona kushedzera kana kuti nezwi rikovho riri kunge pana vadzimu mizha igona kuti vadzimu indobva ndadaira vadzimu makandifuratira ndo mashandiro ataiita zvekuti asi kushaura nziyo dzese ndandagara ndichishaura. Smart Mauto ndiaridza madrums apa akazosiya sei band Smart kuti azosiya Smart Mauto? Akarambidzwa nemudzimai akati mudzimai akati kana uchida zvebhendi ita zvebhendi, ini kana uchida zvangu inini ita zvangu, kana wakuda kuenda kubhendi ngatiramba nei. Chakaitika ndechekuti takafonera Smart tine show. Show maenda kupi? Taenda kugadzema. Tida kuenda kugadzema tafonera Smart akati munouya. Ndobva paita kuti zuva rekupedzisira kuti takumuendera. Ndobva takasika kuita 3 hours kumberi. Ndobva tatora open track tichinotora Smart. Saka iye angaudzwa nechekare paakaudza mudzimai kuti tukaenda kushow. Mudzimai akati sarudza zvaunoda. Izvo magitari izvi zvakatopera kudhara nemupfungwa mangu. Iwo kana uchida magitari, iwo uchienda magitari paunodzoka, unoona imba ndakavhura dho musisina kana chinhu. Ndatora katundu wangu ndaenda kwabereke ndosatevere hati chikwati chapera. Kana uchida inini usakwire mota yacho gara, vakomana wodzokera unotsvaga umwe wekuridza magitari then takugarisana. Saka zvakazoitika ndezvekuti iye akazoramba achiti inzvai amai talent vari kuti magitari chii, tikati hatina kuyazokurambanisai chigara nemukadzi wako. Ndobva tatozonotsvaga umwe mutown wokuridza bass, ndobva taenda kushow. Kusvika ipo patina kuzomutora futi, taitya kurambanisa vanhu, taingogara tichingomusiya kusvika akazofa asiri pakuridza magitari nesu. Tanga tichitya kurambanisa vanhu. Saka kureva kuti iye akateerera zvakataurwa nemukadzi wake. Ndo zvaakatoti ari kutya kuti mudzimai akaenda manje isusu anozowana kupi mudzimai futi. Ndo zvatakangoti hatidi kupazanisa vanhu ngavarambe. Tanga tichitoti tikaita show hatitombomutori, hungu tikuziza kuti anoridza. But taitozoti tikatora umwe anonopefoma kufananidzirawo kuti tingoite sezuva ati Juma ati handisi kuda kuenda nemi nokuti amai talent vati vanondiramba. Right, pane kamboka yakanonzi Mashambanzou. Mashambanzou kunze kwaedza yakakombozewa naFilimon Mijoya naGordon Ncube neni 3. Taibatsirana kuti party iyi pawaita apa panofana kupinda so. Ndobva taita tiri vatatu. Saka pfungwa ipo yanga iri pfungwa yechipo pachaiti. Yanga iri yekuti muraramiro yatinoita apa unogona kunge une mukadzi wako ana sisi vake ane munin'ina wake. Saka mai guru vaiti aiwa wakaroorwa nemurume anoridza magitari, ungaite izvozvo here iwe une shuwa iwe zvokuti usiku hwese anenge ari kushow, iwe ndiwe une mhuri. Usiku wakakosha kuti ugare uri wega. Pakuuya manje anongouya nekagitari akabata mumaoko, but anga asingazivi kuti pagitari ipa panenge pane chisaga chemari chekuti. Asi pane pazvaitika here kuti inyaya yaingoti kuti zvogona kuitika? Zvakaitika pakuti mukurarama patinoita fanike inini mainini vangu ini Salim Chikuta ndo vakaita izvozvo. Vekuti munin'ina musisi wakadzi vangu ndo vaitoudza munin'ina wacho zvikanzi iwo ungati iwo usiku hwese uri wega nevana, iye murume ari kumagitari vanga vasingazivi kuti zvinobhadhara. Saka pashow manje pakuzoya nemari uyu anga asingazouzwisisi kuti kwauyawo nemari aingowanyararira tichingoshandisa mari achisingavaudza. Saka pachakabvondoka pavakaziva kuti kuri kubva mari kumagitari kwacho wakabva wanyarara, ndo Mashambanzou yakabva yabuda. Right, pane kambo kanonziko vadzimu mukoma Salimu.
vadzimu makandifuratira. Nyaya yakaitika pane vadzimu makandifuratira ndeyekuti taitsvaga tichiti tikanosakura uku tonyimwa mari tikaita sei paunobata nechemaoko ausukwana. Ndosaka takazoti no vabereki vari kuti chii, vakati pane chinonzi vadzimu. Tikati beta kabanga tikaimba vanganzwa kwavari kumhepo ikoko. Itsi vari kuZulu vari kumhepo ingava sekuru vadzimu makandifuratira. Tikabva taita kuti tiise kuwaya yemagitari kuti ikanzwiwa nenyika, ivo vadzimu kana vakanzwa kuti yaitangiwa neRist Beta tibatsire Rist Brothers pamakabanga ingakomborereka. Ndiwe ine 6 maalbum tracks right, ine 6 kudaro vashamarari vachiplaya ngoma iyi vaitoshedzera kuti taiti pamwe kabanga vajuma pana Getu ende vadzokorora chinzwa hai mutakunanzwa. Ndobva pauya Simon Chimbetu achibva kuutapwa anga batwa nenyaya dzemota dzedze achidzoka iye ari kujere anga akakomboza inonzi Saina ari muchizarira achibuda aidhumana naMutangi Ndiwe album rechi2 redu iye ndobva arinzwa akabva auya kwandaigara inini ni Salem Chikota kwa Budi kwa Krima akati ndoda kukutora ndikati manje ndine chikwata changu zvanzi ndikatora iwewe ndokutengera zvese ndokuita chichi tikati no rega nditengera kutora nokomana zvanzi ende kwa Harare. Ndobva ndamurambira. Saka nekufamba kwenguva ndobva azoenda kuma studios Simon Chimbetu. Akaenda kuma studios ndobva ati musabike record. Vakamubvunza vakati ko uri kuregerei kuti tisabika? Zvikanzi vari kuteedzera ini zvikanzi une here ngoma yako yavakaba apa? Zvikanzi Tony. Zvikanzi Tony ndiye munhu wese. Hapana asina Tony. Kana magitari yanga yari yekuti iwo uchienda uko vakatora ndopataida kuvavharisira. Kana zviri zvavo ndezvavo. Saka ndobva akundikana. Chaakawina ndechekuti akange akuenda kudzimba dzevanhu vanoshanda kuma studios. Musaibhurutsa, musairidza, musabike futi, musabike dzakawanda ndikaizishoma. Ndobva tamubwezerwa pasi naSimon Chimbetu. Ende ndiyo nyaya. Nekuda kwekuti hatina mari kuramba kuenda nekuti Brazil arikuda kuti chikwata chife iye anga ari pahiti. Nekuti mavoice akafana kungofanana mavoice chete ndobva ada kuti urayira pasi. Akaziva kuti pandandiri uko because Getu yose Getuka akatadza kuti anoivhiringa sei because mazuva ekubuda yanga isina kukwana. Handiti players vanoisirwa speaker prisoners ainzwa yakamurwadza ndobva yapera yese ari uko kuma cells asina kumboguma kuti papi payakanoti Mutangi Ndiwe ndo pakadhumana neyake Saina iye ari mujere anga achikomboza kusaina kupinda mumambura ndo achibuda akadhumedzana naMutangi Ndiwe ndobva aidisturb sakura kuti ndiye akaidestroy ndiye akatouraya Rist Brothers. Right, ndobva mazoita album number 3 yainzi Mr. Sekuru kuuya iye anga atouraya kudhara vaingoti vakaenda vanongoplaya zvimwe zvezvezvo zvokuti oro pakutengesa vakaneta achipuwa mari mudzimba. Ndobva tazoita kubva takatanga Getu Mutangi Ndiwe Mr. Sekuru kuuya ndakarera ndega iye anga asisipo. Right. So mimi pama LP yenyu ese yamunoti iyi ndo yakanyanya kukurumbira ndeipi? Getu Mutangi Ndiwe ndakarera ndega yanga ine tumatracks tumwe tokungonhonga but dzimwe dzacho hadzina kubudirira. Rekai tichinzwa pa Rist kuti yakazoperera papi wakomana manje vakuparadzana. Apa pakanga pasina kana kupokana. Inyaya yekuti taitozviti izvi nyangwe ukada kuzvivavarira hapana zvazvo kumbobatsira. Saka nini ndakutongoshanda hwangu pane imwe kambani ndichita zveplumbing ipapo. Vakomanavo vamwe vakasarawo vari mumafarms mavanga vari vachita vachishanda. Saka hatina kumbonyanya kuzvitora kunge sezvinonzi tanga taparadzana. Asiti munhu unenge uchingoti amana zvinhu zvatikuvavarira izvi zvogona ngotiurayira vana nenzara. Zvekuti nyange dai kuenda kwaakaita akatondiudza kuti goti endi ndikati ona alright tinoita tese. Vachibva vatombouya kuChegutu vachinditsvaga vachibva vandishaya. Munhu aiva vatora kubva muChegutu muno machienda kuHarare akatombouya futi kuKadoma akatombonditi hendi ndichibva ndati ndinotevera ndikatombotaurirana naye but handazokwanisa hangu kuti ndizoenda panga pasina kana kumbonetsana.
Saka imba makazonzwa kuti vatsikisa damba refuko imimi zvakakubata ise. Hapana chakambondinetsa. Ndakatongofara chikonzero chekuti chikwata changa chagara chingonzi Wrist Brothers. Saka nemabudiritsiro vakangoita kuti Wrist Brothers. Nyange dai vanhu vakandiona dzimwe nziyo dzacho dzakatoimbwa ipapo. Taita togara takatodzinyora tiri tese. Saka ndakatongofara kuti mukomana ari kuedza kusimudzira musambo. Dai vaimbi vanhasi vachimboteerera music yakadzikama isina noise, kwete kungodaidzira mapromoters kwavanoita. Karidza Brothers yakafamba sei naye mukoma wamari. Ndini Shepherd Mzembera ndiri pachinoya. Okay, hanzi mukoma wamari chirongwa chenyu gamba remanzi chinondibata chaizvo. Rambai muchititsvagira nhoroondo dzevaimbi vakawanda. Ndinonzi Peter Dahwa ndiri kuchitungisa Chitown uko. Zvikanzi Wrist Brothers yanga yakaipa zveshuwa, asi havaigona kukwidzana naSimon Chimbeti nekuti chaive chibaba. Bhora pasi wakomana, ndini tichaona Karindi ZZ3 kuna Gora uko akomana ime. Wrist Brothers inoda kuimbirwa ndimi na Bozho. Inorowa panhongonya kuti anzenda kuimbirwa ndimi na Bozho. Inorowa panhongonya kuti gu. Baba Natali vari pagoko apa. Right. Regai tinzwa pa hanzizo takaona kuti sisi hatina kana chiri kumbobuda apa, hapana cheuviri chiri kumbobuda. Beta tisiyani nazvo akomana akabva angosiya, umwe akuita mapuraza, vakuita mapuraza. Golden Mwiwe anga kusenzawo panemo company. Golden Mwiwe ndiye aishauraka. Right. Regai tinzwa Salim Chikuta kuti zvakaparara sei. Maita zvakanaka. Filimon afamba aenda kuHarare, takanga tichibirana mari. Iye Filimon anga achiita utsotsi na Ephraim Tafumanei. Vaenda kumastudios vokwereta mari voba. Isusu pakuzodzoka tisingazvizive, saka ndo zvakapa kuti isusu tinete tidzoke mumashure, iye wozoenda kuHarare unoita ikoko. Ndo zvacho. Saka aita nyaya dzemari dzanga ari anani. Tanga tisina kupanana mapositions. Sezvo chikwata change chiri chokutanga panga pasina kuti uyu ari paresident ipi kana kuti panzvimbo ipi. Tanga takadofora, asi kuti patakazoziva kuti uyu neuyu vari kutibira, takabva tadzoka mumashure kuti ngazvigare zvazvene. Uyu ndobva azoenda kuHarare akanoita album rake rinonzi Mushandimai ine 6 tracks. Saka imimi vamwe mese makabva masara kunoko. Takabva tasara Saka makasara muchiite imimi. Takasara chingomirira zvekushanda izvozvo mumafamu zichingoti zviri nani pane kuti ufundise mwana wevaridzi. Saka iye aenda uko akaenda nani? Akateerera mudzimai wake aishanda kwaAlec Macheso. Saka aenda ikoko, mudzimai aishanda mumba maAlec Macheso, iye achigara pamba paAlec Macheso. Ndobva zvaita kuti iye azoti pakubuda kwake mudzimai amuti mungangoramba muri pano, ndiri kupinda mumba imuramba muri pano. Ndobva abuda akaona kachikwata padhuze. Ndobva azotora Shadrack Banda wokuGrange anonzi Ganizani, akazoshaya zvake. Ndobva amuhwina, vakaenda kuHarare. Anditika wekuno kuchegutu Ganizani wacho, vakanoita album ravo inonzi Mushandimai, akaridza naShadrack Banda wekuno kuchegutu Ganizani wokuGrange. Nevamwe vekuHarare vakabudirira, isu tisipo. Saka kura kuti vekuchegutu vanga ariwo vari ndobva nhonga vamwe. Yes, ikoko kuHarare ndo zvakaitika paalbum inonzi Mushandimai. Saka imba makanzwa Mushandimai makaita sei? Takarwadziwa tichiti inda asina kutitaurira kuti ndarongeka ndichaba. Isusu patanga singade ndepekuti kubirana mari chete kuti mwana wamwe aufana kushandira umwe. Chinorwadza ndechekuti mashanda pamwe chete wodya mari ndeuyo iwe hauna, but muri kuridza mese chinorwadza. Saka vanga vakuba manje, vakangana namo yamakabva nayo. Vanga vakuba. Vakangana namo yatakaita tese. Saka takazoita so. Mushure maizvozvo. Right, vaomari mimanzi kana ichirira hatizive kuti zvinhu zvakaitika, hatizive kuti zvinhu zvakaitika uye zvichibatika. Rambai makadaro. Nonzi James Mutambwi, ndiri kunjanja. Mukoma James Mutambwi, zvakanaka mukoma James Mutambwi. Right. Zvikanzi masirasi aomari ndotenda kane gamba remhanzi, ndaikumbirawo mumboti itirawo nhoroondo James Chimombe. Ndini Bigi kwamurewa takamboita, tinosimbodzita anoronda vaimbi vese vava tinovaita vese ava. Vese ava tinovaita, singoti chete munongopesana newairosi.
munochipisana nezvirongwa zvake, otherwise vaimbi vese ava vagara tinovaita right. Ndakazoita mhanza yekubata Shadrack Banda wacho ndikakurukura naye, ari kunzi akaenda naFilimoni Mujoya, asi tine urombo kuti Shadrack Banda akazotisiya. Ini ndinonzi mukoma Shadrack Banda, ndakaberekwa kuno kuChegutu. Ndakajoina chikwata cheReese Brothers mugore ra2000. Ndichijoina chikwata ichi kwanga kuine wani munhu anga asara, vamwe vanga vambotidzokerei kumasure. Kwanga kuna mukoma Filimoni Mujoya ndo vakandidedza, ndikakwanisa kutanga kuita mapractice navo. Kusvika mugore ra2003 ndo ratakaenda tikanorekodha album redu kuGrama rinonzi Mushandi Mai, rikazobuda muna 2004. Chakaita kuti ritore nguva yakareba kudaro chii? Handinyatsoziva hangu zvaigadziriswa ikoko kuti ritore nguva, asi takangoti ndofunga takarekodha 2003 akunopera, robva razobuda haro 2004. Pamakazoenda kunorekodha album rekupedzisira Mushandi Mai namukoma Filimoni Mujoya, line up yanga yakamira sei? Line up yakomana yanga yakamira yakadai izvi. Kwangu kuneni Shadrack Banda ndandiri parhythm guitar, ndichibheka mavocals amukoma Filimoni. Mukoma Filimoni wanga ari pamaleading vocals, variwo zvemukuru pachikwata chedu. Kozoita umwe ainzi Takawira Wine airidza madrums. Pamadrums vamba nevanhu vairi. Koita umwe ainzi Andrew Matambo. Kozoita bassist ainzi Tendai Manzinde. Ndo vanhu vatakakwanisa kurekodha navo album iroro chete, takamira takadaro. Manga maugara kuHarare kana kuti mamuchibva kuno kuChegutu muchienda kuHarare? Apa tanga tiri kuHarare. Maigara kupi? Tanga tiri kuChitungwiza. Zvadaro album rabuda, chii chakazoitika? Album rabuda iri tangoti gare gare, mukoma Filimoni wakazobatikana neurwere, ndobva vazongotisiya zvavo. Saka kubva panguva iyoyo ndakamboti garei zvangu, ndanga ndakutorwadziwawo zvangu, ndakangoti garei ndisingachabati magitari. Sekuziva kwenyemi vakaisimbirwa nei kuzodzimara vatisiya? Mukoma Filimoni vaingo chainyanya kuvarwadza chacho, vanga vasinganyatsokududzi kuti ndairwadziwa nepakati, vaingoti miviri wese wairwadza, vachingopera simba kuondoroka zviya ndo zvaingoitika kusvikana munhu azongoshaika. Pamakagara kuChitungwiza ikoko pane here pamakamboita mashows? Ya, kuChitungwiza tine nzvimbo dzakawanda dzataimbopinda tichiita mashows. Ini ndakazodzoka back kune vakomana vanga vadzokera kumasure vaya. Ndokubva tati vakomana tadi kuendera mberi futi nebasa. Ndokubva tatangazve futi tikarekodha rimwe album rinonzi Gehenna. Saka ipapo timu yakamira sei, chikwata chakamira sei ipapo? Pari zvino chikwata chakamira chakadai, chikutungamirirwa naGordon Ncube. Ndiye anga gara aripo vachishanda namukoma Filimoni kubva paalbum rekutanga rakanzi Getu. Saka iko zvino zvapamwe chete tese, iye neni Shadrack Banda naye anonzi Test Mbewe ari kuridza madrums, kozoita anonzi Salim Chikuta aripo parhythm, aingovepo kubva pakutanga zvekare iye. Kozoita anonzi Musa Imedi ari pabasi, kozoita anonzi Rogers Musa watinaye futi tikubatsirana pamavocals ipapo. Mainzwa kapo. Ndakazobvunza sekuru nguva bhaureni kuti ivo vaigara kupi kuHarare? Aigara kuChitungwiza kuzengeza 1, asi nyaya iripo semunhu anga ine shuviro yake muupenyu. Mudzimai wake aishandira macheso, iye aienda kuna macheso achinobvunzawo kuti zvingaite sei kuti asimukirewo, achinotsvagawo rubetsero rwokuti aite sei avandudze upenyu hwake mumagitare imomo. Paakarwara ipapo ndo paakazouya kumba kuburikidza achibva maoko mamacheso.
Pana mukoma zvakare vandakasangana navo vanonziwo mabhiza vakaona Philemon Mijoya kuzengeza kutungisa. Ndingangoti panyaya yababa Getu veRist Brothers vanhu vandakambonzwa vachiita mukurumbira nealbum yavo inonzi yainzi Getu. Saka Rist Brothers vabva kuChegutu kwavaishanda. Ndakazosangana nawo munzvimbo yechitungwiza pazengeza panamba 38 dziva pana Christopher Muchabayo kana kuti pabla washi muchinda wainzi washi aita zveRiesa studio, asi muchinda wendiani munin'ina wake aive nezvinhu zvataishandisa muRiesa studio anonzi Christopher anoridza naThomas Mapfumo. Saka ndo patakasanganawo neRist Brothers vachiriesa album ravo. Kana tichitondera dzimwe dzenguva rinogona kunge ririro album ravo rekupedzisira. Pakuriesa kwavaita vana Bagetu veRist Brothers ndakavaona vachibatsirwa namukoma Roderick Chemudhara nemumwe muchinda wandisisarangarire zita rake, asi muchinda uyu airidza neHaina Stars yakamboita mukurumbira panguva yavo. Saka ndo vanhu vandakaona vachidai nekunoriesa vachipractice album yeRist Brothers panamba 38 dziva kuzengeza 2. Saka ndo vanhu vandakaona vachipractice naBagetu ivavo. Ndisingazivi kuti pakuzonopedzisa kurekodha album yavo vakanga vaina nani kana kuti ndivavo here vana mukoma Roderick Chemudhara, asi ndo kupedzisira kwandakaona vachiita album yavo saizvozvo. Mukomana weHaina Stars ari kutaurwa apa anonzi Andrew Matambo. Ndakazomubata ndikaita uhurukuro naye. Regai timunzwe Andrew achipinda mudare kuti zvakasangana sei. Rangu ndonzi Andrew Matambo, ndobva kwaRisape kunyazura kwachakuma kwarikweza. Ndakazvarwa 1984, ndakakurira kwaRisape. Kwa Philemon Mijoya kwayakwe ndakarekodha dzimwe dzacho, rimwe side racho pane matracks andakarekodha 3 ipapo. Right. Makasangana sei naPhilemon Mijoya? Ya, naPhilemon Mijoya manje kuuya kwawakaita isusu takagara chitogara kuzengesa kwayakwe andike. Philemon Mijoya pawakauya manje wakauya vari 3 wachigara kunonzi muna kuzengesa 2 muna Guyo kuseri kwebhawa rinonzi Nyatsime kwayakwe. Sani pakusangana munoziva kuti munzvimbo imwe chete iyoyo munosangana kakuti majesman ndopa munobva matozivana kuti uyu ndo bhendi rakati plus isusu meme ndo mazuva acho andaingoridza futi kwaRod zvekuti Rod aifarira kuti andarira mubhawa ripi kuNyatsime kwayakwe. Avo vakomana vaigarawo futi paseri pebhawa muna Guyo kuseri kwebhawa iroro kwataita. Saka taiti dzimwe ngoti pakutandara payapa tichionana kana isusu tikamboridzawo waiuya wachiita se wachiona kusvikawo takungowirirana nana Mijoya, but munhu wandainyanya kutotamba naye ndiwe rhythmist wake ainzi Shadrack Banda. Because Shadrack Banda nguva yacho iyo yanga ine kamota because mukoma wacho waiita zvekumaini nemwe munin'ina wake. Saka uyu motikari dzese dzawaitenga waitopani Shadi because ndiye anga ine license. Ndipo waigara wakasvika vari 3 paina Philemon Mijoya na Shadrack Banda nomwe angati drama wavo so ainzi Takawira andichazivi sinema yacho ipapo. Waigara pamba because promoter wavo ndewe kuWaterforce aidriva magonyeti ndiye akatowabvisa kupi kuChegutu ikoko. Mariesa wavo waitira pamba ipapo nemaplane gitari. Because pamba pawaitogara waigara panext pacho ndo paigara weyainzi Richard Matimba airidza makeyboard. Umboridza kwachibadoro wekuzopa achiridza kwatuku ya ainzi Richard Matimba. Richard Matimba aitowirirana futi nani naShadi, angasingawirirani naye naMijoya amene zvaingakenerani aiwirirana naShadi ayo zvaitokenerana chichi. Sani Mariesa waitoitira pamba payapi. Dzimwe nguva tichitomboya tichiita se chitombonzwa wachitoriesa tichitochamsika kuti ndo Rist Brothers iya chichi andimazona wachitoita, but ipapa Mijoya manje angatori ndingangoti anga ine vanhu vake wanyowani anga kutoguruma bhendi rake ritsva. Vakomana vese vanga vasara uko ndokuya kwaakatoita iye ndiyega angatichi. Makambomubvunza wekuti sei vakomana vakasara wadi kuuya nebhendi rese? Iye manje aiti haiwa ine ndafunga kuita sei pataimbobvunza kuti kuBlazi kwaimimi ndau musina kudai akatoti hayo ndafunga kutoita zvinhu zvangu chichi vakomana uku chichi hamiri kuti wanga wakatadzirana chii zvanga wakanetsana ikoko handizvizivi. But waiyo ndaikuti kuBlazi madini kuita sei makadini kuuya netimu renyu rese riya zvinhu zviita sei akati haiwa ini kuno ndiri kutoeka gurupu rangu ndatowamba chigurupu rangu
Andrew Matamboyo mamunzo apakama kupinda mustudio kwatakaita manje kuti ine ndizorekodha ipapa ini ndinanda kwenda tichitotiro ini ndanda kwakumbira kana kuti ndoda kurekodha kana kuti takaita sei zvakaitika ipapa tisati tapinda mustudio because ine ndangosana kutaura kuti ngati practice itendechi kustudio ava taingotamba tese chete andike ende uchiona zvavari kuita zvinhu zvavo wachitoita zvinhu zvavo nekusina basa nawo isusu tichitoitawo zvinhu zvedu papa ndachingori ikoko kwa Rodrick Chemdara but Rodrick Chemdara akasingambotirambizi kana kuti ende kuti marekodhera ningi angasina basa nazvo akasina kana iye ingaitorekodherawo vamwe angasina basa nazvo zvakaitika manje album irori yariya aiwa wasati wachiriyesa wakati hawana baseman ndakati manje baseman anogona staff renyu iri kairi munhu anogona staff renyu iroro rinenge remaxist iri kairi ndi anonzi Tendai Manzinde uyawe haina stars uyawe ndikati mufeso wangu ndoziva kwaanoita sei kwaanowanika nguva yacho vanhu vangosina mafoni ka kwangani mafoni wacho uma handimunoziva vatatorowa mota takananga kugrenora kunogara chi kumba kwavo ndokumbapamba pavo pewabereki vavo vatatomutaurira chichi kupinda mustudio kwatakaita manje kuti ine ndizorekodha ipapa ini ndanda kwenda tichitotiro ini ndanda kwakumbira kana kuti ndoda kurekodha kana kuti takaita sei zvakaitika ipapa tisati tapinda mustudio because ine ndangosana kutaura kuti ngati practice itendechi kustudio ava taingotamba tese chete andike ende uchiona zvavari kuita zvinhu zvavo wachitoita zvinhu zvavo nekusina basa nawo isusu tichitoitawo zvinhu zvedu papa ndachingori ikoko kwa Rodrick Chemdara but Rodrick Chemdara akasingambotirambizi kana kuti ende kuti marekodhera ningi angasina basa nazvo akasina kana iye ingaitorekodherawo vamwe angasina basa nazvo zvakaitika manje album irori yariya aiwa wasati wachiriyesa wakati hawana baseman ndakati manje baseman anogona staff renyu iri kairi munhu anogona staff renyu iroro rinenge remaxist iri kairi ndi anonzi Tendai Manzinde uyawe haina stars uyawe ndikati mufeso wangu ndoziva kwaanoita sei kwaanowanika nguva yacho vanhu vangosina mafoni ka kwangani mafoni wacho uma handimunoziva vatatorowa mota takananga kugrenora kunogara chi kumba kwavo ndokumbapamba pavo pewabereki vavo vatatomutaurira chichi saka wakazotopiwa date rawakapiwa wakatombotanga kuenda kuaudition because anga kuchinja kambani kamijoy kubva kuRTP achienda kuGrama vanzwi kana pakuchinja paipa vanzwi mimi ona mamagarisa musingaita sei musingaimbi tura kunzwa zvamuri kuita sei touch yenyu kuti vanzwe nyamondera bva bukira pekuita sei pekuti waitwe maaudition pacho ani mazona wanzi mimi weyi mutaoni kupi kwa Mungoshi achiri pane kwakuenda ka studio kake ainzi Mungoshi munomziva ndo makauya imomona ichi watonoita masongo chi manje ndakatowaperekedza asi ndasingaridzi saka bass ndiye Tendai Manzinde lead guitar nemavocals Philemon Mjoya backing vocals ni rhythm zvaitwa na Shadrack Banda madrums aitwa nani naye Taka wanga wakabva naye kumapurazi kuyabo yandimazona manje audition iyo vetoita sei vetonzi bho but muzogadzirise futi kupi kungoma uku muzogadzirise ngoma wedrama uyu muzogadzirise kuna drama chiyandike Joya manje akatoti pamwe aiwa anotonorekodha anga ine chungwe kuti wangu unoita sei wangoende cheta ndimazona ndikatoti kumana makorokoto chichita mbai makaita sei makatoti inga zvinotoita cheta ndimazona saka date rakazopiwa kunzi mapasa wemuzorekodheka kuGrama uko wakapiwa iri weekend ingerunge handichazivi kuti Saturday reSunday ari makuseni watoenda itaitwa zvati wakomana kutoenda tikatoti aiwa wakomana vachauya vachiita sei zvitori bho saka musi wacho iwo manje tatine show naRodrick Chemdara because pane pataimbopiwa basa pekuti taingoridza topiwa mari yedu panonzi pamirandu pakunzi panyoka haidhauti munopaziva padhuze nepazororo paipe ipapo wakomana waizviziva futi kuti ndokwatichaita sei isusu ndokwatiri kuridza chi masikati taitanga na 2 ani mazone ini ndatobva kumba ndatokwira kombi ndichida kutobata 2 okorokodzaizi andike tisati atoridza 2 dzakutokwana ndooneka motikari kashadhi kaita sei wari kubva kuGrama tikati vakomana havari kutobva chinyi kuGrama watopfuura wachiita sei wachitiona wese vakangokwana mukadzi wapromota anga asara kupi
kustudio angaine kamwana kachecha sara because ikoko amene kuti drama yenzo akaza zvangozi tatungo kunyara ikuti atoita chi 3 idzo drama ari itere amene zvakaita nepanyaya yechi yedrama vazima na producer na botho nyamondera azisi kuita uyu drama uyu azisi kuita wangoshingirira iwo vato ndopo katanga kugayani inini manje wakati kunani kune mumwe wedu uya watinowirirana naye bota hakuna endruko eno wangochitoziziwa nguva icho isu asitorinawo kana foni kakusina mafoni kakarikudza asi waizoti tikuridza kupi narodi richemdara waizoti tikuridza papi ipo panonzi pamirandu panyoka aidhauti payape ndone kamoti kari kauya rikatoti wapedza basa drama uya aripo akatotsoka maziso haasi kufara unozati kana watotadzisa because uya ana kwaitira kusinyira yangarumwe akangoti ndakutodzima ndakutokumirirai munomwe ende munotsvaga umwe chi drama muuye tipedzise mamuchi tipedzise chi basa ndipo wakasvika payape isu tauda kutanga futi chi basa tauda kutanga shoka ifemiri shoka vatotava kuti hauna chidrama dai handimazona manje ndikati isu totanga shoka ona rodho aripo ndipo wakazonyengetedzana neboys rebiri boys akati onei manje muda kutaendepi isu toda kuita tine basa futi handimazona vaonyepera kutotengera boys chi doroka vatati right isusu takuchisiya drama uye afana kuita sei kunoku afana kuita sei jegera afana kujegera ine patiringonopedzisa 3 songs dziya dzamurutaura 3 songs dzacho ndasingazivi tobva tatodzoka zvasinganesi kudzoka kwacho because wangu ine motikari yawo zvasiyana nekuti muri kukwira mariftika vakumbira rodhi chichichi vawanyengetedza vatotengera vakomana bhodhoro chichi voti bvati chi chienda isu vataenda vatasvika kustudio kuya amboya vaya vakatofara mukadzi wapromota vaya kuti waifungiza kuti vachashaya drama handimazona vatatopinda muya chichi drama vandatonzi nyamondera vatohomayana drama vandatonzi chipinda chi mukarumu kamubhuti muya memadramuka vanhu vemakitarishi vatobatidza mishini vatanzi chimboita itinzwe zvakanzi right exactly ndi munhu watachita sei watati chida izvozvo zvichande mazona manje because paipe pakati kuti ndakakutsemba inonetsa mwanangu Damelina nekuti gate muroora gate inokuziva kuti imwe yechirudziso mwana Damelina ndichauya kuzoti imwe yacho kuti saka ipapo manje handimazona manje imwe yechirudziso vatarekodha ka vatatorekodha ndofunga takangoita tinambotora 30 minutes tatopedza masongo aya because avo vemaitaro wangu vachitozviziva ikura kuti iwo wangu si wachita 3 ndakatosvika ndichitoita 3 because vaivai manje kavati nguva siyai yakadaro ndakangosvika ndichitoita 3 yayi ndakangoita ndofunga 30 minutes adatopedza yayi because uyaingoti ndikangonzwa intro yamijo yaiyai wachitidza biti ravo yariya kudai toti ngatirekodhei tichitorekodha vatatongorekodha vatapedza vatatoita sei uko basa ratomira uya watasiya kuya atadza futi kuridza zvekwachibadura atadza kuridza zvekwachibadura zviya wakomana wakangotarisa nzira manje kuti munhu ari kuuya here kana sei basa ramira uye atadza futi atozvitadza ende aizvo ndo zvakatotadza kazviya zvinonesa kabhiti yari makutivha yakwapinda yanga apinda atotadza takatosvika vanhu vakatomira futi vakatomira zvekuti munhu akatozombojegera akazotombojegera madrums pane mufesi wangu anonzi Gifi Chokumayara anoratidza kwamacheso nguva yacho airidza neyenzi chi gwenya kwenye express Gifi Chokumanyara airidza madrums kugwenya kwenye nguva ine bhendi rawo akatosvikawo achida kutoonawo chi bhendi ikachitoti tatoita sei tatotanga utonzwa kuti bvazwa kuti ini tatoenda kustudio uyu ari kutotadza ndiye akatozotomboita akatozotombojegerawo futi wakomana kuti zvitoita sei ndiye akatoita kuti zvinhu zvitoita sei vandatosvika vatazotanga chi basa ndo kurekodha kwatakaita chi nevakomana sani kubva ipapo nadhama yakabva zvoitira kunga adzokera futi kumusha ndofunga zvina kuzonyatsomuitira musho amene kuti kunyara here kana kuti chi akabva angoenda ana kuzodzoka zviya wakomana bva angosara chi
saka ni pampacho waito kana waine shuwo tombotidaidza futi uvaitomboita mashows because inini ndichiri kutoweuka kuti ndinenge takamboita 2-3 wangasati watanga steke zvekudaiso but pane imwe takatomboita kuchigudams tikatoita sei ndipo ndakaona kuti hawirirane because mijayo yaitotaura kuti wakomana tiri kuziva kuti vanenge vachauya vachida kuona asi musamapechi musatombovape kana uyu ngoma katokumbira usamuita se usamupe isu tiri kutoita chii tiri kutoita zvinhu zvedu ndopandakatongoziva kuti hapane onenji wanenya ende takatosvika zveshuwa tikatoita se wakomana wakatouya zveshuwa wanga watoriko tikatoridza imwe yacho vatazoridzira kunonzi kupi kumhondoro ndaitikawo kana ndisenograph to ndaigona kutovabatsira saka wakomana shoyo yanga iri sei iyo yange tori right akaunti mamune ayo tanditori tega ndiwanga watopiwa show iyoyo zvekuti wakomana waitodawo zvekutoridzawo ikoko kwawakabva ndofunga kuda kuti chi kwawakabvawo kubvumburambobilivisa ndizvozvo saka ikopa bhendi ranga rakamira sei papamakara uchegutams ipapo Filimon Mjoya akaripa lead achiita ma lead vocals Shadrack Banda rhythm achiita futi ma backing Tendai Manzinde wakamudaidza futi sema record tatamboita payape anga aripo initiative futi ma drums futi but show yakatambirwa zvakanaka ayo yakatambirwa zvakanaka tikazoenda futi kumhondoro kwachingwere kwakwe so makazopesana nawo papi kuti muchawaona wakomana Reese Brothers ayo zvakaitika manje takazoti tadaro so because uyakazorwara Filimon but tatakutoriesa futi rimwe akada kutorekoda rimwe tata iro wakatondidaidza manje kuti tauda kuti ngatiitange tese zvokuti takatomboresera kunonzi kwambuya bhiura joko kwekwe kusenmerezi kwachigwanyika because vanhu vanga vaine makiti nguva yacho kana tumastudio tomaresa uka amwe mabhendi anga ari mashoma anga vaine kana tumastudio tokuresa tati tushoma because vaiti singe kuzengeza vaigona kutoti kuzengeza kwakusina kwakungori nestudio yamanyeruke chete yai manyeruke pamwe pacho zvaita yaigona kumbotaura kuti hatidi mabhendi esungura papacho ndozvawaimboita iko kuti hatisi kuda mabhendi esungura ndipo vanenge vachiziva kuti vanhu vanoita se vanodhakwa vamwe vacho vanodhakwa because pane nguva painzwa kudi mabhendi esungura unongodiwa egospel chete those egospel mamwe acho taitomboenda nawo kwamanyero veko but kwambuya bhiura manje kwambuya bhiura chikoko aiwa waingoda chi kwako haungasina basa na prize vaigara vari kunze kwenyika taingoita kwakwena wana Oscar ndoko kwakwene ka studio ndoko takatomboresa rimwe racho raida kubudisa mijo raida kurekoda but ngoti takazongopesana paakarwara payapi paakarwara akazobva muna guyu ari mutui momva vatorwa pamwe kuseri kweservice station ndakanganwa road yacho asi muri muzengesa tumu yamo seri kweservice station yepatui yai pane kune hama dzacho dzaziripo akatombopagara seri nguva yacho mukadzi waMijoya ndo paaishanda kwa baba Sheroko aishanda kwa macheso mukadzi wacho aishanda ikoko aishanda mumba imo machita se ndokupadza nokwanatoita ndo akazotomukonza atakurwa adzoserwa futi kupi kuprazi vadzokera uchi shadho futi vadzokera chi tazongonzwa kuti munhu aita se ashaya chete ndokuparadzana kwatakaita but daitoda kutomubatsira futi rimwe chi wakanzwa sei wewe wakanzwa sei moyo wako wanzwa kuti Filimon Mjoya ashaya zvakatondibata because haangatori munhu ari right zvakatondibata zvakandibata chai tizoti susu iye Shadrack wakaimba naye wewe kuHarare wewe akabva auya kwakrima kwandiri akati amudhara tingati asati ashaya Filimon Mjoya akatanga kuuya amusiya kuHarare akauya live asati afa Filimon akati ndaita neuyu but budiriro racho rikushayiwa handisi kuita saka ndiani Shadrack Banda akuya kwamuri mimi akuti akasiya Filimon kuHarare ari mupenyu pasina panomurwadza akati andambotraya neuyo zvashaya basa risi yacho tatraya ndinawo ndichiziva kuti muriko but hapana budiriro pamukabanga ndikaita nemi achitaura inini Salim Chikunda ndikamuti ndina Gordon Ncube ndobva tagara round table ndobva tazoita kuti tiite undishedze shoko
tobva taita kuti tiungane uyo akatiti izuva rakati tosangana ndobva tasangana tikaudza ndobva tatanga Shadrack Banda naShadrack Banda saka uyu Filimoni akabva asiyiwa naShadrack Banda asiyiwa naShadrack ndobva auya kwatiri ndopa akazorwara arwara ndopa akazonodai isusu tarekodha rimwe album rinonzi Gehenna uko Filimoni uyo anga asisipo manje takatoenda kurufu rwake uyo amutiza achiti kuita neuyo anenge ane chisotsotsi ndobva taita kuti tihwine Shadrack tikati une ruoko raFilimoni mabacking vocals nelead guitar exactly iya takatanga tamuridzisa kuti chiridza dzese dzokumashure ndobva adzirwadza tikati chingawani ndiwe ngatichiita God ndobva taita naye uyu Ephraim Tapfumana yanga afa Smart Mauto aripo but arambidzwa nemudzimai isusu ndobva taita naShadrack Banda Filimoni ndobva azoshaya tikaenda kurufu rwake zvisinei Filimoni akaperera pa4 maalbum achibvazoita 4 ndobva azoita rake 5 haana kuzoendera mberi isusu rechi6 rinonzi Gehenna ndotakatanga naShadrack Banda wanga aita naye mushandi mai ndobva tazoita kuti tahwina Shadrack tikati ingawani Filimoni wedu mupenyu tinaye tichiendera mberi nerest yedu isina utsotsi because those ones anga ari matsotsi ndosaka takati tisina kuzoendera mberi auya anga achitotera isusu achitoti madzikoma yangu achitera inini na Gordon Ncube ndobva taita tikati Gehenna ndobva tazosvika pakuridza musara pavana sorry akazorwara iye ari kumba kwamachesa ndobva azouya kurogeti auya kurogeti atemba kunodai munongoziva mazuva akakwana ndobva ashayika takaenda kurufu kushayika kwa Filimoni kwakubata sei because mumwe wenyu mamabva naye pasi bati kana kutanga pana Akimbo Boys ndanga ndinaye message yekuti Filimoni ashaya yakauya sei kwamuri ndakarwadziwa handina kumbofara handina kumboisa nyaya kuti taibirana haina kundibata saizvozvo ndakangoti hama yangu yaenda ndakabatikana zvakakurisisa ndikarwadziwa kuti memba yaenda makaenda here kurufu kwacho yes ndakaenda ndakaenda kusvikira aradzikwe but kunyaradzo handina kuenda nokuti vakapesanisa madetsi amene mashupa neitana vega handina kuzoziva kuti zuva racho date nderipi asi kurufu ndakaenda ndio kamkoma Salim Chikuta regati nzobva kuna mkoma Gordon Ncube tema yakazotodzoka achirwara Shadi akatoya kwandira achinditi no mkoma God Mijoya akadzoka ari kurwara saka ndichiuya titese tingobatanidza chingoma dzedu tese tingoridza tiri pamwe chete ndichibva ndangoti no hapana chakaipa saka ni hazvinazombotora kana mwezi ndichibva ndaenda ndikanomuona achirwara Mijoya ndikatoonana naye ndichibva ndazonzwa ati Mijoya ashaya asi taita toronga tichitungoti rega tichingosimudzira tingorova ngoma dzedu sezvatanga tiri kare nakare semunhu wamakabva naye kure zvakakubata sei mimi zvakanditora zvakandiomera chikonzero chekuti unenge uchingoti hatisi kuridza kushayika kwakaita Mijoya zvakatibata chikonzero chekuti taitiri vanhu vanga asina kuparadzana zvezvokuti tanga tanetsana inyaya yekuti umwe wangu aenda achida kusimudzira chikwata nekudzoka kwaaita ndaichongoti chikwata takutochisumudzira asi takatondibata zvekutoti takabva ndatongoona kuti tatorasikirwa chikonzero chekuti ndatongoziva kuti nyange dai ndikati ndikunoimba ka ndiye munhu wandaitoimba naye kutoti anokwanisa kudayira nezwi rinokwanisa kubatana nerangu sezvo ariyo mazwi akatambirika panziyo dzese dzekutanga saka ndatoverengera ndichoti zvaadzoka umwe wangu takutongoita sei takutongoendera mberi dzotiti takatoenda neShadrack Banda kurufu roti kusvika panguva yekuti tapedza kuradzika asi zvisinei nyange dai asipo ake Mijoya akaparara pane ino nyika ndakazongoita rombo rakanaka rekuti chikwata hachina kumbofa Shadrack Banda ndiye munhu ari kungoita zvimwe chete izvo zvaingoitwa nani naFilimoni Mijoya Shadrack Banda akuridza lead guitar rairidzwa naFilimoni Mijoya achiita mabacking vocals airidzwa naFilimoni asi tine urombo kuti Shadrack Banda wacho akazotisiya zvakare wakomana imi nyaya iripo ndekuti inini ndakazongoshamisika ndichiona munin'ina wangu achiuya nemudzimai wake kumba akaperezeka achirwara
ndikazobvunza kuti ko munina ko zviri kufamba sei, zvanza mukoma ndakangobatikana ndiri kurwara, asi anga aperezeka. Iye sematariro wake aingoto ndiri kuperezeka, asi handisi kunzwisisa kuti chii chiri kubata mwiri wangu. Tikambozama kufamba kumaprofita, kudzin'anga, kuzvipatara, asi zvese zvakaita sei zvakaramba kusikwa. Akashayikira kuno kuPrazi pamba pangu inini mukoma wake, ndokubva tamuradzika kumarinda eparoketi papa. Musi weyo wanga uri musi weFriday 4 dzekumanheru, musi wa6 June 2006. Muri akasara akasiya mudzimai wechipiri nevana vatatu. Wekutanga anonzi Getu, anga ine mwana 1, so which means vana vake vese 4, vakomana 2, vasikana 2. Right. Ngatiendei pane mudzimai wekutanga. Mudzimai wekutanga inzani? Beauty Mtelo. Aibva kupi? VekwaMtelo vaibva kuMozambique. Vakaita vana vani na Beauty? Vakaita 1 Getu. Vakatombogara vese here kana kuti zvazviri zvimwe zvezve? Vakagara vese, vakazoparadzana nekuda kwekutadzirana kwavakanga vaita, nekuda kuti iye akazowana mudzimai wake aine chikomba kuBonzim ikoko kwandataura ikoko, ndokubva arohwa nemadzitezvara. Mukoma Boreni, mimi Getu pari zvino ari kupi? Pari zvino ari kuHighfields. Akaroorwa asi mukwasha handimuzivi hangu wangu. Hapana paakamboya kwamuri? Akambouya, asi kuuya kwaakaita ndezviye zvekuti kushaya kwakaita baba vake, musha wababa vake anga asingauzive pakaradzikwa baba vake. Inini ndobva ndamutora ndikanomuratidza kuti apa ndo pakarara baba vako hako. Kwakapera nguva yakadi? Panga pane 3 years. Hamuna kumubvunza kuti hauna kunzwa zverufu rwababa wako? Handina kuzvangu kuti ndikwanise kumutongesa sevana vanenge vari munyika. Ko amai vacho? Amai vacho vanambobvira vauya parufu rwemunin'ina wangu. Wrist Brothers takangomira tikutsvaga masponsors. Tikumbira vane mari dzavo vatisvitsewo pavakasvitsa vamwe. Isusu tega hatina kukwanisa. Wrist Brothers pari zvino izvo yakatokwana. Nevakauya vacho vatiri kuda kuti tiite navo. Tirongomirira pakakwanisika kuwanika zviwanikwa zvokuti instrument, open track kana nepekugara kuitira kuti tuone uteta sei, because magitari ndo yaziva kuti amirire kuchembera. Uri pawheelchair unokwanisa kuridza. Yakasiyana nebhora newrestling. Bhora unoneta kana uri mudhara uchamhanyi. Wrestling hawesi unotorohwa. Saka tikumbira venyika kuti imimi munobatika papi? Namba inoti? Namba yangu inoti 0714 0714 228 195 0714 228 195. Munobata anonzi Salim Chikuta weRist Brothers, ane shungu but asiri kubudirira, handisi kukwanisa kuwana masponsor. Right. Imimi kambuka munoti aiwa inini kushanda kwandakaita pane vakomana ava tichikwata, kambo kanondibata moyo ndiaka ndikapi? Kambo kanonzi kamuri kutaura kuti kanondibata moyo inini kanonzi Ellis Bones kana kuti muroora. Takarova tine tarisiro yekutoti kana mudzimba vanhu vanonetseka nemadziroora anonoka kumuka vasina care nevabereki varangike kubva pane izvozvo madziroora yacho yatange kuita basa kuseni. Hamene kuti munondinzwawo sei? Ko Filimoni ndozoti pane kana imi makagara mega pachenyu manyatso kuona kuti Filimoni akakambuka ndoka anofarira, tingati ndikapi? Aifarira Sister Rebecca. Sister Rebecca makandifurati Sister Rebecca wekuchipatara. Sister Rebecca kaimbata sokunoti every show aitokatanga kutokadena ende tese tichitoperforma kutokarova futi. Zvisinei kuti iye anokada taitokadawo futi iye atanga iye taitokarova kana katatu
suppose kwaro kamwe chete. So Chegutu mamunzi akayoka ndiye kawo kwachikuta Salimu aringonoti donongodzera apa kuti zvinofamba sei chimbo changu kuti ayoka hanzi Filimoni aifarira kambo kanonzi Sister Rebecca. Regai tinze panapa vakomana apa akamboenda kuChegutu kuti akasangana nezvipi mukomana Andrew Matambo. Sirima taingotamba tese yeti kana iye muzvo wacho taitowirirana nawo tichitoti Blazi achitowirirana futi na Rodrick Chemdaro pachirudzi chawo chechi chechumarawi chechi wachitowirirana Blazi munhu angari bho futi mizvo yaka angatori bho munhu angatori bho chaingogona kungosvika mbanje dzake chete dora angasina bata sanaro stereki angasinga aimwa mwana angasingatoiti zvekutoti tekiteki zvekunzi asi munhu atodhakwa aiwa nguva zhinji anenge ari pachi aipamba nekitari rake Shadrack Banda angasingamwe 2023 ndichibatsira anonzi Segono waive takatiza panonzi paRogeti paive vandatotsvaga Blazi wamijoya waive mudharabaureni ndikati hadi munondiratidzirawo pakavigwa pakaigwa Filimoni mijoya makapaona harishaoneki because hapana kugadzirwa harishaoneki hapachaoneki because hapana kugadzirwa hapana kuwakwa hapachaoneki takatopasha iwo akatopashayawo futi because takaita munyama yekuenda nguva ino yekuchina mahuswa takatosvika kune makuva ari kumusoro kuti parogeta tozoti kwavanogara uku kwavanogara kuchikomboni kune makuva ari uku odereka pachikoro paipo ndakatoti uku ndakatononoka ndakatoposa ndatononoka kushuku ndichida kuona tichitsvaga guwa aiwa ndakuti nditoone chete pakaigwa chii because munhu angaritori bho ende angatori bho takatorishaya vese nere mukadzi wacho chitonzi akatoshayika chichi takatorishaya saka iwewe Andrew zvakakudzidzisei iwewe kuti kana mjinga kureva kuti vanhu vakasingaenda kumakuwa kana kunosakura kana notase ndizvo zvinotoreva but ndakabatikana ndakabatikana because ukada unotarisa kuti simende haidhuri stereka yekuti unotadza kuvakira chaiyo ende hapadi zvidhina zvakawanda tomboti inyo hamuna mari yedombo but pamwe pacho kana waimba unofanira kungobatanawo kungoitawo moyo wakada Filimoni akazoenda uko ndobva anonyora kambo kanonzi Geto. Saka muri kuira kuti zvakaimbwa mukambo kaya ndo nyaya yacho here. Saka ndipo pandakazongonzwa kuti akutanga kuimba takungonzwa karedhiyo kacho kakungoridzwa kuti kati zvakandibata ndikati alright hazvina basa. Mimi zvakakubatai kurwadziwa here kuti makanzwa madada shungu yekuda munhu wenyu? Ndakanzwa kurwadziwa nemashoko acho aitaurwa ipapo akandirwadza ndikati kana nanhasi kana kachimbwa ndinongoti mheno. Maiguru mashoko akakubata ndiye kuti chi? Mashoko akandibata ndeyekuti mai vako inhundwa tunzva ichave mombe mashanga ndo mashoko anondirwadza. Zvakakubhowa izvozvo? Saka imimi kubva ipapo aimba kambo ikako imimi hamuna kuzembenge masangana naye kana makazosangana naye ende pamakasangana naye chii chakaitika? Kubva ipapo inini handina kusangana naye nekuti baba vevana vanga ndakugara navo tata kugara kuno kuChegutu bvira ipapo hatina mbobvira tambosangana handitika kudzimara ashaya. Saka imimi mukura kuti mimi mwana mamusingaendi naye kunomuratidza kwabereki kwake? Mwana angasingamboenda. Geto angasingaendi? Angasingaendi. Saka mukura kuti baba vake vakazoshaya asina kana kuvaona? Akazoshaya asina mbovaona asi mheno ndakanzwa kuti inina mheno kwanga ndiriwo kwandaitogarawo ndakanzwa kuti vashaya Geto akanzi enda here mheno nasisa vangu amheno kuti zvakafamba sei kuti haana kumbosvikako kurufu kwacho. Vanosvika vanozoenda kurufu? Ndifunge kuti akasvika. PaGeto makamutoresa nechitupa nezita rani? Akatoreswa nezita senemu yangu inini. Yekuti chi? Gertrude Fadwick.
Alright. Aiwa, zvinofadza chose. Asi akaenda makamufundisa ere mwana kuenda kuchikoro? Gertrude akasvika form 2. Handitika. Saka chii chakazotadza kuti aende form 4? Apa aigara namai. Saka ndofunga nhau dzemari kuti akatadza kuendera mberi. Asi vana baba vake vanga vari kuengwa nemai ngutadza kunge mutienda kunana baba wako? Ini ndandisingagare naye. Aitogara nambuya vake. Vasiyana navo vakabva varoora Otilia Siaya anove ndiye mudzimai wechitu wainaye vana vatatu vandinavo kumbawo kuRocket. Right. Otilia Siaya vaibva kupi? Otilia Siaya aibva kuMalawi muyawo zvakare, saka kureva kuti vanga vakawanana vese mayavo. Vakasiya vana vatatu, mungavadomene mazita avo? Pana Geoffrey ndiye kutanga wacho, kozouya Ignatius Mijoya, kozouya Tamelin Mijoya. Titaurei zvimwe zvakazoitika after mukomana atisiya. Zvakazoitika after mukomana atisiya, ndakasirwa mainini pamba. Ndasirwa mainini pamba ndakagara navo, asi munoziva zvinoitika munharaunda ndezviye zvokuti vanhu tinenge tichingonzwira kutaura izvi nezvizvo. Saka mainini ndakazongoona vakundioneka vatsvaga imwe imba, vakuti baba mukuru ndakuenda kunogara papi, ndakunogara panext, asi ranga riri ilaini rimwe chete muno muRocket. Ndokubva vaenda kunogara ipapo nevana. Ndikati muchazvikwanisa here kugara nevana? Zvikanzi aiwa tinenge tichingobatsirana. Ndikati okay. Ndokubva vatanga kugara vari pavo vega kusvikira wakazouya urwere. Varwara kudaro ndizvo zvokuti zvirwerewo zvimwe zvechivanhu zvakaitika pavari, ndokubva zvangovavhiringidza kusvikira vakazoshaya. Makavaviga kupi? Takavaviga paRocket ipapo, vanongori vakarara pamwe chete naPhilemon Mijoya panext pamwe chete ipapo. Tine urombo chose nekusiya zvakare namai guru vedu ivavo. Right, ndakazokurukura zvakare namukoma Salimu Chikuta. Vanova ndo vanorova marhythms eReast Brothers maringe nekambo kanonziko Sister Rebecca. Yangu inonzi Elizabeth kana kuti muroora vadzimu makandifuratira na Sister Rebecca. Ndi makadzikomboza. Right. Imimi Sister Rebecca maida kuedza kuti kudi pepe? Ndakange ndarwara. Ndaenda kuchipatara. Chekupi? Chemucheguti imomo. Saka wandakasangana naye mukoti aindirapa zvakanaka, aita akapinda pashift, ainzi Sister Rebecca. Vaipanana mukana wekuti uyu wauya aita mahours yake abuda. Saka uyu anonzi Sister Rebecca ndiye akazondibaya achitoti kana ari kumba aitoya nekasechewo kekuti wapo ere mapiri wakunzwa sei, ndabva nazokumba ndisi pashift, ndobva ndachengeta zita mumind mupfungwa, ndobva ndazoti anonzi Sister. Kusvika pakupora kwangu aiti akapinda pashift kuita kunge mwana wamai vangu, kuita kunge amene zvaari kuda kuita neni, ndikazochengeta zita kuti Sister Rebecca ndikamukomboza. Ndikati ndiye aita zvakanaka kwandiri.